Masquera say Mre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu mtanga kwa ya Baneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchungua garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mre Zimbabwe itakigira nyaya ya buditskwa nyaya ya President Emmerson Mnangagwa. Ma supporters abachiwenga abachada abakutwala iwo bachiti enough is enough, and President Emmerson Mnangagwa 90 days abapedze vanenge vabva pachigaro chinzi havasikushurwa rufu asi vanenge vabva pachigaro pataurwa ipo pachinzi vaMnangagwa vava kuenderera mberi nekuluta nekuva corrupt pazvinhu zvenyika zvinzi nekudaro vava kupiwa confidence of vote nemasupporters ebato rezanu PF. Pane audio yatakuvigirai yabuditswa ne one of masupporters ava Chiwenga, one of team Chiwenga, uyo anonzi comrade Nyoka Yemabhunu abuda achara achiti General Chiwenga deserves to be the president wenyika zvinhu zvaifanira vakatora muna 2017, but because he's not greedy akapa vaMnangagwa akasiya vaMnangagwa achitora nyika hanzi, but now hasina kumira mushe extent yecorruption, extent yekulutwa zvinhu hanzi yati kwirei, and is now troublesome. Zimbabwe is now troubling. Tingazodinana sei nyaya yatiroti mungonzwa audio iyi mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvikuru gore regudo guru kuti rikomborerwe namusiki nevadzimu. Tine urombo zvikuru mune zvematongerwo enyika neunhu uri kuitwa napurezidendi vedu vaMnangagwa. Havasi kuteedza mutemo constitution yenyika, vari kumbinyikidza constitution yenyika vachiita mazvokuda vavangainyora, vakurana nyika kunge takshop, kuti kana vakaenda kupurazi kupirikabhu famu nevabiyawo vanonwana zvibhodhoro vachinwa mishonga yemusana ikoko vachifurirana zvenhando ikoko, zvakutonzi ningindomudzinga ezvi shwanyora tsamba apo iye anenge ari palivhi icharamba ndiye anenge ari nhingi, zvino ndiye anenge ari acting. Ivo vadhakwa nezvibhodhoro ikoko zvakutonzi nyora tsamba iwewe, nyora tsamba izvozvi. Niwoyo semaZimbabwenzi hautipe dignity pamberi pevanhu mangwana. Zvinoshoresa musangano, zvinoshoresa nyika, zvinobvisa imimi self president. I think matenderedzwa nemabootlickers, matenderedzwa nevanhu vasina hanya nekuti where are we going and where are we coming from. I think munofana kucorrecta mistakes ese amuri kuita iwaya, because now panyaya matanga iyi hamuna kuihendera zvakanaka, and munotuma munhu kuti anyore tsamba moregera kuenda kunomusevha tsamba yotanga kutenderera musocial media zvonzi adzingwa, and hamupe kana time yekurongedza zvinhu kuti zvinhu zvinofana kufamba zvakadai kuti agadzirise apedzise basa rake. Kana achiita handover to somebody oita handover, kuti makamunyorera tsamba chamanwe zuro mangwana musi wa3 makuto munhu anofana kuita handover kunaningi mapesa nzira yenyika comrade president, and you are not going to succeed. Cherechedzo kuti kwamuri kuenda kunodonha, muri kunodonhera pasi. Takazvitaura takati madays enyu ekuva muri president amashoma zvisingaiti, haagoni kupfuura 90 days munenge madonhera pasi. Hatisi kushuvira kuti ifai, tiri kungoshuvira kuti endai kupurazi munogara muchitamba nevanhu muri kupurazi ikoko, ndo zvamakwanisa. Kana muchinwa zvenyu zvibhodhoro muri koko nonapirika bvamu endai munonwa ikoko, hatipindiri. Nyika inofana kuva iri nyika inogaidwa nemutemo, toteedza gwara remutemo, toita zvinhu zvisingazotishoresa mangwana nevanhu. Matenderedzwa nembavha, hamusisina control. Chivhaya akabuda pachena last 2 weeks achitaura kuti nyika ngaizvizive kuti makandiona ndichikupai mari iri kubva kuZanu. ZANU PF ine business ripi rinopa wiki nechivhayo mari yekuti agovere vanhu.
Atisi vana vadiki, we know this game and we know kuti mari iyi imari yenyika, mari iyi iri kubva kupi, iri kubva kuma minerals, mari iri kubva kuma institution government iri kupiwa iye. Why ari kupiwa mari iyo? Ndima kamutuma muda ngoti abribe vanhu kuti vanhu vavotere referendum. Even muzvipatara musina mushonga, even vanhu vachitambudzika zvavari kuita izvi, Weekend Chivha anowana mari kutenga jet kwete yake, but iri kutorwa ma-institution government. President matadzira nyika. Koma adi kungozvirerutsira nekuita pave away kuti muende zvenyu plus muende munotandara. Even kana makati hamudi but munongoendeswa nevanhu. Vanhu vanokuendesai musingade muchida. This is the time now to pack your bags and go. Mukanyeperwe nevanhu vanokuti kana wakaona uri muyouth, wakaona uri mwana womusangano uchine belief yekuti Weekend Chivhayo mari yaari kupa vanhu ndeyake, anoshanda steri kuti dofo. Zviri very legendary, aufungi hauna pfungwa. Iye himself ari kubuda pachena kuti wakaona nichikupai mari, zivai kuti mari iyi iri kubva kuZANU-PF. ZANU-PF inoiwana kupi mari iyi yekupa vanhu? Mari iyi ndeye government, mari iyi. Mari iyi ndeye ma-minerals enyika. Mari iyi iri kubva kuma-institution e-government. So then ona rimwe remari rinobuda musocial media richiti ndeye akati mabusiness akawanda, mabusiness apano. Nderipi business raKuwekend Chivha rinompa mari? That's rubbish, man. Nyika yedu yakatungamirirwa nemhondoro kuti isvike paira. Kwakarwiwa, kwakafa vana vakawanda kuti nyika yeZimbabwe ive iri paira. Hakuna kufiwa kuti pave nema-individual anoda kutora upfumi hwenyika vachiita zvinhu zvisina nebasa rese zvekuisa mari dzenyika muhungu, vachizvifadza nemahure nemagirlfriend. No, chipana uyu ana matuke ma20,000 muchiita zvamunenge muchiita zvisina nebasa rese izvezvi. Muzvipatara musina kana mapanado, muzvipatara musina kana mushonga, muchiita mahumbwa munenge muchiita. Nyika yedu yakarwirwa, yakafiwa, kwakafiwa kuti nyika ive iri zvairi. General Chiwenga vatora nyika iyoyi kubva kuna Mugabe vakabva vaisa akati mambara ari kutinetsawo. Midzimu naMwari havasi kufara nedecision yakatorwa 2017. Vadzimu vaisatoda kuti uya apindewo, asi kungoti vachiwenga haazi munhu ari greedy. Dari munhu ari greedy ndiye ainge akatotonga 2017 zvikuita mamwe magenerals izvo. Vati vakati aiwa rega timupe murume kuti uone kuti anoita sei. Uyu vamunanga kuonga watopererwa wajamba bhodha vatiza. Izvo hakusi kuvatuka, zvinhu zviri pachena and everyone knows. Vanga watopererwa vajamba bhodha vaenda vaona kuti varemerwa nezvinhu vakatiza. Uyu akati aiwa mukurudzokai. Kura kuti vachiwenga haazi munhu ari greedy, munhu ane chinangwa chekuvaka nyika. Dambudziko rakazoitika nderekuti vachiwenga vakaisa munhu asingadiwe nevadzimu kuva ari papo because ane nhoroondo yake yaanayo isiri kudiwa nevadzimu naMwari. Mwari haasi kuda kuti Chiwenga atonge, havasi kuda kuti vamunangagwa atonge. Nekuda kwounhu hunozivikwa nevadzimu huri pavari, nekuda kwounhu hunozivikwa naMwari huri pavari. That's why mukaona kuti kana mvura chaichai kunaya haichanaya. Maminimini ari kuitika munyika, so haararamisi vanhu, haaendese nyika mberi. Nekuti vadzimu vanoziva vanhu before, vanoziva kuti uyu munhu azere necorruption, azere netribalism. Kuchengetwa kwakaitwa vachiwenga, murume uye akaedzwa zvinogara zvakadaro. Mhandu dzaida ropa rake kuti dai aparara, akadyiswa mishonga nemishonga yemhando yakasiyana siyana, but akararama. Akaisirwa mishonga pamotikari dzakasiyana siyana achinzi afire panzvimbo, but akararama. Vabi ake vese ana Perenzi Shiri, ana Sisibusi Omwoyo vese vakaenda. Mushonga mumwe chete yakashandisirwa general ndo mushonga mumwe chete yakashandisirwa naSibusi Omwoyo yakauraya vese generals. But Chiwenga akararama. But haana kurarama nekuti akangwara steri. Haana kurarama nekuti akaenda kuzvipatara zvakapenga maningi. But akararama nekuda kwokuti Mwari achine assignment naye. Mwari ari kuda kuti iwe Chiwenga takambokutuma 2017 kuti usunungure vana veZimbabwe. Alright, ezvino zvichidzoka futi uende unotora nyika iyi kubva kukepchwa kwaitwa. Nyika yeZimbabwe yakepchwa kusvika kudegree rekupedzisa nematsotsi and
matsotsi atora nyika iyi varada kuraseta zvavanoda nayo, ende kusina kana munhu anobvunza ndava anogona kutotaura wacho anogona kutourayiwa. Saka isu chatiri kungoda ndechoti vana veZimbabwe vararame, but vamunangagwa mazuva avo chaicho ekuva president asara mashoma. I'm telling you this. Kuzviramba kana kuna handina kuya kuzopikiswa, but ndauya kuzokutaurira kuti he is not going to succeed. I'm telling you. Chinangwa ndechekuti vana veZimbabwe vararame. Tanzwa vamwe vachipopota kuti nyoka yemabhunu ari kuda ndechekuti naye apiwe mari. I don't need to be paid kuti ndisupport a constitution. It's my constitutional right kuti ndisupport what is right. Kwete kuti ndisiye zvinhu zvakadai zvichiitika then I decided to keep quiet ndonyara. Nyika yakuitwa kunge yakutongwa kunge tuckshop. Kuti zvinhu zvenyika zvinoenda zvinorongwa kupirika bvamu. Zvitonzi ndingadzingwa. In 1 hour's time, in 30 minutes, otona tsamba yaku secretary. Iye muridzi wetsamba chaiye Matanga asati asevhwa tsamba yaku secretary. Saka Matanga ari right. Matanga ramba uri muofisi imomo. Azvire kuti Matanga ari kuda kurambira pachigaro, but inyaya yekungoti ari kuda kuratidza vanhu kuti mutemo hauna kutedzwa. Kuexpose vanhu vari kuita zvinhu. I'm so ashamed nenyaya dziri kuitika idzi. Ona uri mwana weZimbabwe uchitenda kuti weekend vayani mabusiness ndio ari kushandisa mari, ndio kuri kubva mari ari kupa vanhu. Wakarasika, hauna pfungwa, haufunge, uri dadahead. Ani masona mari iri kupiwa vanhu iyo ndeyenyika, mari yenyu ndio iri kushandiswa na weekend. Even iye akabuda pachena wana akati mari andiri kupa vanhu iri kubva kuZANU, akataura wani pachena. Saka nyaya isisiri yemusangano, nyaya yenyika. Ngatibatane tibvise Emerson Mnangagwa. Vana veZimbabwe murarame. Vana veZimbabwe murarame. Munotumwa kuenda kunonyora masero imi vana veZANU-PF. Munosikira muchikwepaira, munonyorera masero kuti vamwe varume vararame vachibira nyika. Muchitambudzika muchinyoreswa masero, ndiri chairman, ini ndiri chakati, munongoenda iko kunoshandiswa. Chazobuda hapanai. Muri kuraramira kuti vamwe vanhu. Alright, DJ Masomeri anonzi ndi DJ weSadiki. Anopiwa mari yakawanda achinzi kuti I want to warn you, Youth League of today, Zimbabwe entire, musatengwe nekuda kwemari. Musatengese incoming generation upenyu hwevana venyu nekuda mari. Nekuda kwokupiwa akwa. Usaverengwe zita rako kuvanhu vaverengwa mukupiwa maakwa. Usaverengwe zita rako muvanhu vapiwa motikari nachivhai, nekuti mari iyo yakasviba, imari iri kubiwa kubva kuma-institutional government. Tengesa generation, incoming generation nekuda kweapa. Tengesa incoming generation nekuda kwokupiwa 5,000 zviri kuti wana DJ Masomeri. Aka kamuzvitora aka kanongosikira kachirimbinyuka zvazobuda muromo, hapana chinhu chaanotaura chinoraramisa vanhu. Muzvipatara hamuna mushonga. The same mukadzi waningi wa DJ Masomeri nhasi akarwara usiku unoyu. Hapana kana chipatara chinogona kumurapa muZimbabwe. Unoona kutonzi wiki nechivhai tipe mari timuendese kuSouth Africa. Ndipo unotsore this is barbaric. Ani mazona anopiwa akwa nhasi, but chipatara chiri padhuze pake paanogara mukadzi wa DJ Masomeri achina kana pain killer. Akarwara nhasi unoyu unonzwa kuti amanyiswa kuSouth Africa. Degree rekudzungaira riri kuitika muZimbabwe. But this is the time now to stand up and come up with a strategy and permanent solution, so that vana veZimbabwe murarame, kwete mahumbo ari kuitwa. Ani mazona I'm feel sorry pamusoro pevanhu vari muparliament, vamwe vari kupiwa mari kutengesa upenyu hwevanhu nekuda kwemari. Zvakanaka nekuti Mwari zvaanoita anoexpose vanhu kuti muzive kuti ari pachokwadi ndeupi, so that now we know kuti who is the genuine opposition party. Haugoni kukrema kuti you are in a true opposition party uchienda kupirika bvamu kunomberera Mnangagwa uchipiwa zvibhodhoro muchitengesa upenyu hwevana veZimbabwe. Shuwa here ungati you are a true genuine opposition party uchienda kupirika bvamu. Vana veZimbabwe, this is time to unite and stand against corruption, stand against the looting of minerals. Shuwa ungati uri MP anomirira vanhu uchienda kupirika bvamu. That's rubbish. Ungati here uri MP, uri opposition MP uchi support 2030. That's total rubbish. This is the time to stand up.
and denounce corruption. Mnangagwa mazuva ake kubva pachigaro akwana 90 days. Mnangagwa anofana kunge aenda. Zvinhu zvese zvaakuitika izvi zvokuti ana Matanga vakubuda pachokwadi varida kungoexposa zvaari. Matanga asina kurambira pachigaro ari kuenda, but don't worry, we are game in town, we are political animals, we are going to remove Mnangagwa kuti vana veZimbabwe vararame zvakanaka. Vari kunyeperana zvisina nebasa rese kwamuri kumadistrict kupi nekupi. Hamungararame imimi nekupiwa mari naChivayo, mari yacho iri yenyu mari iyo. Vazhinji vakamboa kutoa nyoka vaunotokona kukupa mari iwe usapote vaMnangagwa. Ndakavaudza kuti muri imbwa dzevanhu, ndakavatuka zvedegree pamusoro. Handitengwe nemari. It's rather better to be poor but stand with the truth. So even kucycle renyu reopposition pativerenganai. Vanhu vakafanana naHwende ava takavaexposa kudhara, vanhu vari kupusha maagenda ekuenda kupick up farm nonsense. Havasi vanhu vanoda kuvaka nyika. So enough is enough. Stand up and be counted. Pasine vatengesi. Mutengesi ndiani? Kuva opposition pati hazvire kuti uri mutengesi. Vatengesi ndo vanhu vari kuluta upfumi hweZimbabwe vachiisa muhomwe dzavo. Ndatenda.